kusiri kuti kwanzika radio kakazotsva nekuwanda kwakaita zuva malast days vari kupisa mabagweria daiso ndichingorwa mangoma zvezvi pano ndichingorwa mangoma kudaiso ndichingorwa mangoma ndikadaiso ndongorwa mangoma makikwazi mudhara ini nandanyaya nemi ini mudhara imi munobhaiza visikaitini makani makisa mudhara inimi kuni ndiri kuuk yoku ndakukuonai pachivhitivhiti mudhara imimi muri pamutsetse pane vanhu vanotambura muchiri kwanza imi munopihwa chibage munopihwa michibatsisana namai president imimi munotambura iri baba munotambura here iwe sabhuku wakadedzera handiti zvikanzi munhu wese ngaabuye handiti shirikadzi nherera vaharahwa nematana ngavauye vazowana zvinhu zvikubva namapresident pakaiva namachira handiti nemafuta nebhinsi neufu handiti saka tsokana ndoonekwa ndoshaikwa here nefazvinhu zvinoitwa nehurumendeni baba imi munotambura aiwa ngatipotora mati nherera muri nherera here handisi kutambura munotambura here handitumiri zvinhu everymandendi izvi zvionai on my way from uk ndauya pano ndikakutumirai zvinhu ndikauya nemagrosari masabawo mailangeni zvese magesha zviri mumbawo but imi muri kubuda munotambura here Alright, baba. Imi muri kwazichembere. Imi machembere chimbo chindiratidze pattern inoratidza kuti machembere baba yemunokwazi kundibatira ndeti. Ani zvinhu zvazviri zvehurumende here. Ndoonekwa vakatongo vasipo pazvinhu zvadaidzwa kuti my president. Iyo zvindotadza kubata my president ruoko. Mubata ruoko kuti mama makadii zvenyu neruoko kudai so. Ndichibuda pa TV vanhu South Africa vari ku DRC, vanhu vari ku Congo. Ngotadza kundiona ine ku Congo inini ndichibata my president ruoko. Baba, you don't forget myself to that including that measure kuti ndionekwe ndichibata my president ruoko. Aiwa baba. Ini ndakuonekwa booster. Zita rangu rakudanwa kuzikwanzi booster panherera. Inini baba ndinawo, mai ndinawo, bandiri kwanzi nherera. Baba ini zvimurita izvi zvakomana tofamba sei kutowirana sei totsika sei. Hai, toti pakaposheka ipapo. But inini ndiri kuti inini saka my president vakavuya nezvinhu zvehurumende ndosara here. Ndozvandiri kureva baba kuti zvamakaita zvakanaka asi ndo hunozogori nekuti inini ndinokupai zvinhu ndotumira every day nendege nova ndichikutambidzai zvinhu ndichikufonerai kune vamwe vanotambura baba kune vanhu vanotambura kune nherera baba kune shirikadzi baba vese vanhu ivavo tofanira kuvanzwira tsitsi tovapawo towanisawo mukana yavo vopihwawo zvinhu zvavo noti kuti imimi panotambura nevanhu vanotambura muripo shirikadzi muripo nherera muripo baba zvimwe zvinhu ka ichimbogudzika ndaimwita kuti unonanona munomu shirikadzi munomu ishoma handiti saka ndainowedzera nhamba kuti panonzi shirikadzi paipai ndikuwedzera nhamba baba gutsikana nezvishoma zvatiri kuupa izvozvo izvi mungandifonera nhamba dzangu munadzo mungangondifonera mwanangu hakuna chakati ndokutumirai mwanangu hakuna chakati ndokutumirai vanotambura mawasiya vanotambura izvizvi ona izvizvi apa ndikunzoti kwanzi mai anzi mai chakasara pano panext hour havana kuwana chinhu but baba vavo murume wakakasofa 1993 mai vari problem kuti sabhuku wakanditi mai chakasara vanosunga mari iwe chimonuzva iwo kana munhu achenza anosunga mari unongoita sei kusunga mari hamuzivi kusunga bane baba kutora zvabhabhendika woisunga kairi panzvimbo 1 kureva kuti ukava uchinzi munhu asunga mari anenge atora marabhabhendi aya obva aisungira kudai kumusoro kwemari dhiri raramba kubuda munhu asunga mari unenge wasunga mari ndo zvakavanyimisa mamagwenana pakauya apresident inawo yemarabhabhendi